Mucharangarira nezuro takaenda kudziva rasekwa tinoona musikana anonzi Shuvayi achitaura nyaya yake yekuti iye ane murume akamupa pamuviri akabva amusiya. Saka tati hatingangonzwi saidhi rimwe chete, tazofonera murume uyo anonzi akamuitisa Shuvayi tikamubvunza pamusoro penyaya iyi. Toda kuti tipinde murukuro yataita naye paronhare munzwe kuti zviri kufamba sei uyezve iye anotiwo kudii nenyaya iyi. Ngatiteererei zvatataura nemurume uyu. Halo, muri seiko hapo? Tinofara makadini? Good. Muri seiko upenyu? Upenyu uri nani? Mutaura na detective Jethro Mutero. Mati? Mutaura na detective Jethro Mutero. From G? Mutaura na detective Jethro Mutero. Alright. Makasununguka kutaura? Ndakasununguka. Alright. Musikana anonzi Shuvayi munomuziva? Ndomuziva. Ukama hwenyu naye hwakamira sei? Shuvayi ndiri munhu toti ndofambidzana naye. Alright. Saka but mukufambidzana manje kunawo amai vanoshanda navo ndatadza natsopindirana navo mezi dzavo dzavanoita. Okay. Munoona mukoma vatogona mafona. Ini ndiri munhu handine mukadzi handidika. Isina Shuvayi takafangana kwataienda kwataitawo zvibatsirwa ndovatasangana tawirirana. Ava amai havango vasipo. Ndobva atonditaurira kuti pane amai vandinofamba navo so vanondibata ruoko asi havapo. Saka munozva zvinongoita varume. Ini ndakati alright iri bho. Saka mukudaro nodaro zvichifunga takaita about 4 months ifambidzana. Ndobva aita pamuviri. But mai anongwana ini madhesi anoenda kubasa moziva kuti upenyu izvezvi zvakaoma. Ndandiswa kubasa. Ndowama nhasi zvezvinhu kumba. Saka mai vai vakangotanga kukanda vachifona apo kumba kune mukadzi ka. Vachifona ye zvakazozva kuti bada vazopedzera kunyumwa. Muchiri kuita zvekwa muri kuenda unobatsirwa here kana kuti vakadzi vari kufona. Ndakati aiwa. Ongoziva mudhara zvinongoitika mukurarama varume. Okay. Inini handina kunge izvezvo wabva ndifona manje utanga wakufonerwa yeye nemakomrade zvakazoti tikati imini amai zvamuri kuita itai zvinhu zvekuti mangwana tinokwanisa kuzoonana. Hozi inini nacho hatina kutukana hatina kutadzirana. But kana zvinhu zvakandiomera saizvezvizvi iye ndakamboku dai ndichiwa tichienda kubasa ndinadai ndichiwa pamari nchiita sei. But so far handichikwanisa kumba because handina chandinacho. Alright. Enda ndikungoramba zveshokwa ndaitofambidzana naye izvi zvani pamuviri pangu but izvezvi ndakafona foni yake auyi kutorwa naamai vavo ndatoita kushaya zvekuita. Alright. Asi munozviziva here kuti imhosva kumbonyikidza kodzero dzevanhu vasingagoni vari disabled? Alright. Ipapo ndikuudzei chokwadi mukoma handina munhu wandakambundikidza kana wandakaita sei. Inini nyaya yedu iripo ka inina uyu kutadza kuwirirana neuyu wake waanayewe mai ava. Inina uyu nditomuudza chakwa zvinhu hazvandimirira mushe izvezvi but ona izvi zvichandedzwa uri kufona ka kumba uko hazvizonatsobuda mushe. Kuwirirana bosi tiri vanhu vataenda kumatare tese tifamba tese. Okay. Ko makadii kumubudira pachena kuti hamuna mudzimai kuti mune mudzimai? Anozviziva. Iye anozviziva. Ndakamubvunza akati hamuna kumuudza. Takatomuvhurekodhi akati hamuna kumuudza izvozvo. Nyaya inoitika ndeyekuti munozva kana pari panyaya yemukoma ka. Munhu anogona kuudziva kuti munozongodai sekuti kubudirira tione kutaura. But izvozvo zvaanotozviziva. But kana angasina kuudzawo wakewo kuti haana mudzimai wake waanofamba nawo but isu pachizvedu chaitowirirana. Okay. Koma akamboedza here kutaurawo nemhuri yekwana Shuvayi kuti muone kuti mungafambise sei nyaya nekuti zvinezvi muroziva kuti zvinhu zvakamuomera mukadai maedzaka kutaura nemhuri yavo moonesana kuti zvingafambe sei? Ndakataura namai vacho. Mai vacho vari kuChrome kunoitwa zveChrome kutora shanga. Ndiwo ndakataura navo ndakati ini mhamba zvangu ndakuita sekunge munhu ari rafu. But ini zvinhu zvakandiomera because vakatombonditora ndikatomboenda unoita zvetombo kuna namai vacho tombo kutora shanga ikoko namudhara vesongwari ikoko.
but handanatsona kuti life yachona iri kurwadza tingarirape zvekuchera kumuzezera mozotengesa kamari kacho kamunozopiwa hazvibhalansi handasiya semunhu esati ndajero mabasa iwayo anorwadza. Okay, ndokudzoka kwandakaita kunoku kuHarare. Ndakadzoka kuHarare ndobva ndambodaidzwa kubasa ndaenda kubvera ndakaenda 2 times pandadzoka handagara bhosi ndaitochinjawo ndaizozivisa but ndikutongoona munhu wekuti angondisumudzira mhepo zvimwe zvekuti ini ndikutoshaya nokuti ini mukoma papfungwa yangu sofaka matogona zvenyu matofona dai zvaikwanisa ndikaya kuHarare ka ndiona nemi bhosi pandiri nisofa ndandi paradise. Okay, mungakwanise kubatika zvarini kuti muone kuti mungabatsire sei mwanasikana uyu nekuti ari kutambudzika ende munhu asingaoni sezvamunongoziva? Zvechokwadi inini sofaka apa ndiri kumusha ka ndogona kuuya kuHarare ndione papa ndikatongwana kamari ndotombouya kuHarare bhozi apa nemhuri yachona vatakatouya kumusha kunoku hazvina tombomira musha mungoziva kuti muHarare munonetsa kugara kusina kuenda kubasa. Saka kuHarare kwakanakira kuti mungotsvaga kumabasa kuno kumusha hakuna chimwe ndimi mwani. Saka ndikatouya ndichiona but ivo havasi kunzwisisa ndikwazi kuti aumana zvinhu zvakufunda handina kana sendi ye munhu wadhiraivha vazhinji vakatogara mukomo wangu ndiri kutotambudzika zoti kana ini situation yandi so madhezi apfuura yakapa vaindifonga ndakambofunga mweya usiri wandiri kunyeperai but nekuzongosimbawo nekunamata unozongobatsirwawo zvako zvokuu. Saka murutsvaga basa rakaita sei? Ini ndotsvaga basa rekudhiraivha ndiri truck driver. Okay, saka mukawanirwa basa rekudhiraivha munokwanisa here kuchengeta mhuri yenyu? Ndikatowanirwa basa handina kana problem naye kuti nditi ndaita sei zvongu ndawana panhu zvekuti ndikuwana mari ndichitambira ka pane pasina na problem. Alright, it's okay. Munozondibata kana mauya kuHarare? Alright mukoma. Saka ndikakutarisirei zvarini? Regai ndione kuti ndikawana pane munhu ari kufanira kundishira mari handisira mari anytime kuHarare ndotouya saka akandisira ndotongokuudzai ndotogara ndasevhana ndikuudzai kuti ndamuHarare. Imi apa muri ipapa? Apa izvo ndiri kuChiwezi. Alright, it's okay. Munozondibata kana mauya. Ewe. Semhuri yeZimbabwe sezvamunongoziva nyaya iyi inyaya yakaoma. Tichitaura nyaya iyi nemudzimai uyo anogara naShuvai azoti anenge afonerwa nemurume uyu akamuudza kuti ndakuda kuzvisungirira. Tinokurudzira kuti kana munhu achinge asangana nesituation yakadai so hautizi mhosva nekuzvisungirira. Kwauri murume tiri kuti please uya usangane nenyaya dzako. Zviri nani kunge uchikwanisa kutaura nemunhu wako pane kunge uchiita zvekutiza. Saka tinokurudzira kuti kana uriko please usazvisungirire asi ita kuti usangane nenyaya dzako. Kunge uri padhuze nemunhu wako uchimusapota uchimupa emotional support zvakakosha especially kana akazvitakura than kunge uchitiza. Uyezve sezvandataura newe kuti wakanyengedza mwanasikana uchiziva kuti wani munhu asingaoni uchibva waregedza kumutsanangurira kuti une mumwe mukadzi. Saka tinotarisira kuti iwewe unge uchitorawo responsibility uchengeta musikana we kuitira kuti wo zvinhu zvako zvinge zvichiita zvakanaka. Tatenda mhuri yeZimbabwe. Kune vanozivana naye please mubatsire. Kune avo vane basa rekudhiraivha please mupewo basa sekutaura kwaaita sechikumbiro chaaita kuitira kuti akwanise kuchengeta mhuri yake. Tatenda toonana pamavhidhiyo anotevera.